The city of Mutare started their exercise at around 12 o'clock this afternoon, where we told all our traders to pack all their goods and move out of the market. What we have done with the city of Mutare is a great move, trying to a preemptive move, so that we do away with any bugs that might be available in our markets. Our people have responded very well, and they've just got out of the market. Right now, a few people have just gone out just to finish up their selling outside the market. But the exercise has been a very good success, and by tomorrow morning, we expect everybody to come in and start our job. As Bako Flea Market committee, we would like to make sure that we continuously encourage our members to clean their areas before and after they've conducted their business. This is especially important because for any future activities or for any future infection that might come into the country, will be on a safe side. So, as a committee, we'll make sure that our members will clean their surroundings, they will continuously clean their workplaces, which resonates well with what the president has always said, to clean our area at the first month, or the first Friday of each month, as a way to show that we are together. At this moment, I would like to give a big hand of applause to the city of Mutare for good service delivery, and also for assisting us to make sure that we do a precautionary measure to make sure that we do not have any bugs that might affect us in our markets. Ini mbuya bona hivi. Ndabikira mchoni. Maseuza ndaiona ndandakuona kunuku zvakatosiyana kanzuri yatinakira yaya ko spray na Harare ndiyo yakanga ruchaita zita kuti kwazi kwa Mutare kwaane tsikidzi dzabvepi because wanga usisina unaonga kukuandira mubako mashako hoda beru yako hoda blawa yako hoda ini kubva size ma size 20 matatu esadza paswa ndipfeke ine 25 kg rice saka arwadziwa basi inozichinyi kunohodiwa kunozinyi iwe mukomana kunozinyi Harare kunozinyi umpedzanamo kune tsikidzi satuna tsikidzi baisino uyai muhodhi hakuna tsikidzi kwa Mutare anyebe.
Shamisosa Nyabondo. Ndakamirirawo zveutsanana mumusika medu muBako Flea Market. Ndikufara chaizvo nekuti kanzuru yatibatsira nemishonga yayo kuti iyo inodi kunospreya mubasa medu. Hamuna tsikidzi asi tati tigare tadzivirira. Ende ticharamba tichichengetedza utano ihwohwo kuti musamboite tsikidzi mubasa medu. Tinotenda chaizvo nezvataitirwa nekanzuru nekuti tinenge takushanda takasununguka. Kanzuru yedu yauya kuma-12 ichapedzawo manheru kunyatsokuspreya musika wese unenge wapera. Todzoka hedu mubasa medu mangwana tichishanda maspreyiwa nekanzuru.